ndati uyu mwana uyu arapo uyu mukomana uyu chii chenyu ini mwana wamabereka inini chii pamba ipapo what is he pamba ipapo chii vati ndiye akapachikira mapepa kudai so fighting the right person amfanirwa kunge achitika nhaka iyoyo ipamba ipapo muriziva izvozvo musaite unhu hwakadaro ndakukumbirisai musazoita zvinhu zvakadaro that's very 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 handi munodidzwa zvatoda kutaura ivapeti uyu mwana wamuri kurwisa uyu ndiye muridzi wenhaka yamunayo iyoyo but you are fighting the right candidate anofanirwa kunge achibhenefita pachunhu ichamuri kurwira ichocho handi makachirwira kuti changa chatengeswa kune uyu munhu handiti chatengeswa kune uyu munhu ndobva manoita fight ndobva machiwithdraw machitora maretriever back kutora nhaka yenyu kudzorani but mwana afire mhosva yababa vake mwana avanditeta nzvadzi yababa vangu anotedzana nababa vangu imba yavari kugara teta ava imba yababa vangu saka ndakaenda kuna tete ndikati tete ndauya zvinhu zvandiomerawo ndauya kuti tiite sei tisheyane imba mukatoro 2 rooms ine ndikatoro 2 tete vangu havana kwanisa kutaura neni vakatanga kuti wozoya umwe musi nyaya yako yokutaura iyi handisida kuinzwa unondikwidza bp ndobva ndadzokera ndobva ndagara 2 days ndobva ndadzoka ndikati tete ndadzoka futi ndauya kuti ndikudzei kuti nii kumba ndakatopiwa notice nekuda kwokushaya mari ndakuita sei ndakuya tete vangu havana kuzvinzwisisa vakabva vabuda futi vabvaudzana nevasikuru vavo zvikanzi ngatikiyedhiwo toda kunoona amai ndobva vabuda ndobva vaenda ndobva vadzokera mangwana acho ndobva ndadzoka ndikati atete ndauya futi kana kusateerera kana kundidaira kana kusandidaira inini ndiri kutouya musi wa 25 nezvino ndobva tete vangu vakangobuta semazuva ese bva vakiyadhiwo ndobva vabuda ndobva vaenda ndobva ndaenda wakazosvika musi wa 25 handakubuda ndobva ndazoya kumusi wa 30 ari manheru nezvinhu zvangu tete vangu vakabva ndasvika nengoro yekutanga vakabva vakiya madhoo ndobva vabvisa laiti ravo repanze ndobva vabuda tete vangu ava ndobva vaenda ndaifunga kuti pamwe tete vangu vachadzoka havana kudzoka ndakagara nezvinhu zvangu panze kusvika nanhasi ndine 2 weeks ndinorara panze nevana ndinogara panze nevana ndaifunga kuti tete vangu vachauya vototaurirana vovhura dhoo havana kuuya kusvika nanhasi tete ava ndokuvavona munomudai hazvichemewa mai ndakamboenda kwakansela ndichida kuedza kuti vayananiswa kansela akavatsvaga naikini anonzi ano kansela pane anonzi chikosho chairman wamuwadhimomo 4 ndobva ndambovatora ndikati ndoda kuti mutaure natete vangu tinzwisisane vakavatsvaga tete vangu vachienda tete vangu vakabva vachienda amenanzi mwana wavo anogara padhuze nepamba patinogara ipapo kwatinogara ikoko tete vangu ndokwanzi kwavanga vari vachienda vachitsvagwa tete vangu vaishayikwa ndobva ndangogara ndakadaro kusvikira nyaya yeye vangoti woi regai timbosiyana naye tete vangu ndakazoona vachinzi vaenda kunondimhangarira kukoti ndichibva ndati tete ava ndisi kuvaona pandakanzwa kuti ivo vaenda kumapurisa ndakati regai nditere tete vangu kumapurisa ndavateera kumapurisa kuye tete vangu vaivai ndakatanga kusvika ndini pamapurisa evainzi vaifana kusvika kuma6 tete vangu vakanditi bapa mapurisa ndobva vatanga kudzokera kumashure vane chizukuru chavo ndobva vatanga kudedzwa nemapurisa zvikanzi imamaimi amai tete vangu vakaramba vakapira bvudzi vakutanga vakunotena nepa7 day vachida aminoti vaida kuenda kupi mapurisa ndopakavadedza ndobva avadzosa vadzoswa kudaro ini ndakabva ndatanga kutorwa nemapurisa achindibvunziridza nyaya yangu ari tiri mukarumu pandakabuda ndakaona tete vangu vaivaita sei vabuda ndobva atagara mangwana acho ndakazofonerwa kuseni mwamapurisa ndobva nditi enda kukoti kune uri kupinda kukoti natete vako saka ndakabva ndasvika kukoti kuye tete vangu vaita sei vatongwa
amene kuti vakanzi kudini ndibva ndamirira kandi kati pamba paindoramba ndiripo ndione samoni ravo kusvika rauya kusvika nanhasi samoni riya harina kuuya ndopandakati saka ini ndoita sei ndoramba ndiri panze tete vangu varamba kunzwisisa imba iyi ndeyababa vangu tete avaindiudza kuti hanzi vanoti imba ndeyamai vavo imba ndeyababa vavo saka indingokumbiro tete vangu vaburitse mapepa anotaura kuti imba ndeyamai vavo ndo nyaya yangu izvozvi ndiri panze nevana ndiri kugara panze nevana tete mwana munomuziva here chike mwana wanjadzi yangu mudzukuru wangu mwana wanjadzi saka muzukuru kana kuti ndinginyani pachivana simuzukuru mwana wanjadzi kosii muchimurwisa kwetechi woto ndiyei naye ndoshama waoisha mwana wehanzvadzi yenyu mwana wenyu vatominyira wenyu zvamuri kutaura asangana netsaona itsaona munobvati mukadzi wemurume wake takashanda naye mudare medu munhu zvakanyanya tikamuona achishungurudziwa hatinzwe zvakanaka tinofunga murume wake noti yeye hatina basa naye kuti kufa idambudziko rokuti munhu ukanga wafa vawasiya vanofanirwa kushupika here ndozvatingaite kana tichirarama chii chiri kunetsa panhau yemba yekuti mwana wehanzvadzi yenyu ino mutauri kuti mune dzimba dzakawanda munhu akaenda kwaenda mukamuona unodzoka anodzoka pamusha pavo mutauni imomo handiti anodzoka pamusha pavo panemi haana kupenga kuuya pamuri musatete vake imoti mwana ari kusvika mokiya madhoo mosiya mbatya dzakachisa panze achirara panze nevanhu mwoyo wakaita sei makutomhanya kumapurisa musaite unhu hwakadaro kana mudimi vapenyu vanenge vakasara kune vakafa vakaenda musaite unhu hwakadaro mukakukuudzai zviri kufamba sei ishe akasvika mwana wezuva 21 ndati munomuziva here zvaataura mamuti zvinzwa zvamunokana nezvaangachitaura zvirizvo ishe taura izvi zviripo pamusoro inini mwana uyu pamusuwo pandiri kugara ndipamai vangu uya vake mai vababa vake ndakauya pamusuwo apa ndichichengeta amai vangu mbuya vake nazvino mbuya vake varipo mwana uyu mbuya varipo mwana uyu akangousvika musi wa 23 ndobva ati ndibvisirewo 2 rooms ndoda kuya ndozogara pano ndobva ndati handizvikwanisi zvakutaura chiuya nemurume wako chiuya nemurume wako nehanzvadzi yedu iripombe pambo rake tozitaura nyaya ndobva ndatobvaaati handinoda nekuda kwekuti anondituka achindituka achindisukurudza zvokuti anondondituka muri muroi muchichaenda akasvika atondituka pandangoti ndanyarara kazva uri kundiignora ndobva atorudunuka nokutuka inini semunhu mukuru pandatayiwa katikaigumana mashoko ndabatsirika ndopa ndakabva ndasungunuka ishe akasara achituka muri muroi zvikwambo hune zigadzi guru kuti totofamba richienda kuda kuchemerera pano pamusoro pababa vangu mubvunze kuti ndakamudayira here ishe handina kumudayira nokuona kuti mwana uyu agara achinondituka kakawanda ndobva ndatoona kuti ndobva ndasunduruka paakauya rerwepiri futi ndauya futi achiti muri kuti kudii ndati ndinoda 2 rooms ndakafunga kuti achaina baba vacho vakuru nemurume wake akauya ari 1 akadai ndabva futi handina kumudayira mashoko ndabva futi semunhu mukuru ndikati pamukutaura kuti mwana mudiki tiona paachauya nemurume wake namfo tozotangira vanhu ndobva asvikotuka futi zvikanzi uri kuti imba ndeyamai venyu asiya mai venyu imba ndeyababa vangu kurumbidzai kubva pano ndikubva pano zvikundishamisa nekuti ari kusufukucha ndibve ipapo ndakazochengeta mai uya vake
ndakabva ndaunetsekana kuti ine handingataure ndega panyaya iyi ndotori imba yamai vandava kuzochengeta pamusuwa. Imba inodaidza zita ranamai imi imba inodaidza zita raniyo baba vangu zvakaizita ndatinodaidza zita rani inodaidza kuti ningi chekuti imba iyi inodedza kuti matanoni inodedza zita randakaona rakanzi matanoni mata saka baba wenyu anonzi mata here aiwa ndizive vava tete vava kuti zvakafamba sei anonzi mata lunga ndiani ishe pamusoro ndati anonzi mata lunga ndiani ndimamwe mai vakarwisana nesu namukoma vatengesa imba iyi yamai inotori kumatare edzinosva nyaya yeimba iyi imba yekudedza zita risiri namata runga hasi rangu harisina baba nemunhu. mata lunga ndiani munhu watakatorwisana naye kumatare edzinosva atengeserwa imba navo atengeserwa imba navo nebaba vake vati ndine imba yatinogara namai vangu panyaya dzavo dzakaitika dzemadhiri avaiita hanzvadzi yangu. baba mukuru vako vari kurehwa varipo mukoma wababa vanogara kupurasi kwanzi kwabhiti. sei musina kuvadeedza vauya baba vangu ivavo pavatakatanga kutaura nyaya iyi vakataura kuti iwewo uratite nemuzukuru kutoti maodhiyo angu acho handisisiri. Patikaenda kupolisi vakatoti inini handisi kuda zvekuti ndiwe ikoko ndinatsira amaishedhiranga vangozva kuti imba ndeyababa vako zvavo zvavada kuita zveudyire ingopananai turumzi pomakanyara zvekuti imba ichaveyani zvese isu tinozvipedza asiri mwedzi wepa tinobuda nayo handiti makwavo asiri muridzi wemba tinobuda nayo iye zvino tichiita mainvestigations edu asingazotitsamwisa kana taamumaresults awo vatete ndiri kukumbira kuti mwana wemunomwisa mumba muri kunzwa zvandiri kutaura sinongukai kana mutaura neni zvino musati mutarisa muchiita zvekunge hameno mukufungidzira kana kutaura nemunhu handisi kuvhundutsira ndati ndiri kukumbira imi pamakaenda kukoti makanzi chiine nhau yemwana here kukoti akati handiende kukoti akaana kuuya kukoti saka tatongonzi magwaro acho aripo kanzi mwana sezvo takaenda nekunetsana saizvozvo ndobva vati ndachitambira kure nemi ari kumapepa enyu pane pepa riri pano rakabuda musi 9 October 25 kuvaharasa ipenyu nyaya yakaenda kwamajistrate vateteshaya imi ndobva marapa kuenda kudaro ndakaenda kukoti ndikasvika zvikanzi vatongwa saka ndibva zvanzi mune bepa inzwaika dai muchitumwa munhu achitaura imonyarara pano ruling kubva kudaro iri panapa iri kuratidza kuti imi makamhangara nyaya musi wa9 topamamhangara nyaya yekuno kudaro makuchidhindeshi ndiche musi wa9 mamhangara nyaya musi wa9 ndo musi watongwa nyaya yenyu Magistrate Court. Meaning to say, imimi hamuna kuziva kuti dare repamajistrate ihombe kune rino. Saka izvinoite ruling panapa.
ikubva yatotaura kuti not to visit applicant's house, not to harass applicant. Yaitongwa musipa ndo maresult aripo. Mukuzvinzwisisa? Saka kana yadai so chief sport totambisa nguva kutenge tichitotaura zvakati totaura havana kunge vari kuritsira bepa vangada vari pabetla padeski papo. Ina handizive vanhu makagara kana mapinda bepa ndikakupai mapepa ndipei mapepa padeski papo so that I don't have to waste time. Kana kutombowana chandinofanira kunge tichitaura munyaya dzakadai haitaurwa munomu. Kana yadai so makuda kuisimudza patoi kuenda kuhigh court because rinodaro hatingatonge dare tichibva kumusoro tichidzoka kupasi, tinobva kupasi tichikwira kumusoro. So kana yadai so yajamba this court yaenda pamagistrate court yakutoenda pahigh court, handiti munotsvaga renyu gweta moinda ikoko kunidi kuhigh court. Kana kudzoka tokupai gweta moenda kuhigh court. If the house belongs to your father, vanhu vakadai varipo takaona rufu muno takatarisa munhu nenyaya idzi. Saka hatidi dare redu kuti rirambe richichekeresa vana nenhau yedzimba idzi. Don't want. Modzoka tokupai munhu anokubatsirai kana imba iri muzita rababa venyu kuti shuwa imba ndeyababa vangu ndo vakanga vaitengesa is either kuna iyeyu nhinguwatonawo asi iri yababa venyu chete. Handizive kuti wai vanhu vapenyu muchirambana panhaka yezvinhu zvamusina kutenga nemari dzenyu. I don't know why. Usatani ihwo uri kuvanhu vese vatema, iwo hausomba menyu chete. Takaona rufu muno mutakatarisa muno vanhu vakarasikirwa neupenyu same day nenhau yedzimba dzevachakabu dzamusina kuisa any contribution but mozomira nadzo makushungurudza vana vapavanonzi ngavachimirirwa munyaya idzodzo patoipa vamurangano nyaya ndikutaura the same neiyi. Vatange tangotenda kutaura kwamwanga wahunhu netsika amai mage nokuti seropa renyu haringatambure muviri momubetsera. Inonotepairwa ndikude mune runosiya ruling yatutopa padarika irikutoshandisa dhati pepa mazvashora vana mamamavo vatikukumbirai mavataura kangari kukumbirai katatu kese ririka kukumbira iwo zveropa asi chokwadi chiripo mesemba isenje yalungu. Uyu ndiani yarapo mukomana mwana wedu tesi. Mwana wani? Mwana womunin'ina. Munin'ina wani? Wangu. Wewe? Ko uyu why? Mwana wenge uyu mwana watendeka? Mwana wamunin'ina, mwana womunin'ina. Inzwai tete musandiendere mberi. Zvimuzezuru chaizvo. Ndati uyu mwana uyu arapo uyu mukomana uyu chii chenyu? Mwana wamabereka nini? Chii pamba ipapo? What is he? Pamba ipapo chii? Vati ndiye akapachikira mapepa kudai so. Fighting the right of person amfanirwa kunge achitika nhaka iyo iri pamba ipapo. Muzviziva izvozvo. Musaite unhu hwakadaro. Ndakukumbirisai. Musazoita zvinhu zvakadaro. That's very, very good. Handi munodzidzwa zvatoda kutaura vatete. Uyu mwana wamuri kurwisa uyu ndiye muridzi wenhaka yamunayo iyoyo. But you are fighting the rightful candidate. Anofanirwa kunge achibenefita pachinhu ichamuri kurwira ichocho. Handi makachibwira kuti changa chatengeswa kune uyu munhu. Handiti chatengeswa kune uyu munhu.
ndobva manoita fight, ndobva machiwithdraw, machitora maretriever back kutora nhaka yenyu kudzorani. But mwana hapire mhosva yababa vake. Mwana wamunofanira kuti baba wako vakungarirombe iwe imba iyi uri kuti nhasi ndeyababa vako, but vakanga vatengesa imba takatozoita kutora nekuirwisa. Handiti mutiudza mwana kuti azive kwete kumurwisa. Uyo muzukuru manje ndiyakufamba akabata mapepa. That's very very bad. Ndoda kukuudzai kana muzogara vana vevakuwacha split them kubvisa muvana venyu avo, kwete kuti iwe ndozotungamira munomu vachitiratidza zvinhu zvakadaro. Vake mai varipi? Uyu vake mai varipi? Uyu ndati varipi mai vari? Musaita unhu hwakadaro, muda kukumbirisai. Kana vakafa vacho vachinzwa zvatitaura, havapane kunzwa mashoko kubva kwatiri. Handiti makwa isusu we believe muchivanhu. Musaite zvinhu zvakadaro kuti ane simba pakutaura kana muri padzimba dzenyu ndiye anonogara pamusha nevake vana manje. Hakuna anorwisa nokuti iye anenge achigona kutaura, iye ndiye anofanira kuve benefita nevana vake. Uyu mwana mamuitawo kwani? Mamuitawo kuti ndikada kuitora traditionally ndisingade kurespecta zvokuti koti nemajor spirit we can start this case panyowa kuitanga kuti nyaya iyi muri kuitarisa sei. Chatiri kusora ndechekuti haana kuenda kukoti, aifanira kuenda kukoti unorepresenta nyaya, ndopamaizonzwa kunzi dzokerai kwamambo nenyaya yayo. Handiri makwa. Saka we are wasting time kutaura chinhu chiri kudaro hope kudarika rino. Handiti but it's not an advantage yekuchenjera. Hamuna kuchenjera, ndoda kukuudzai datsamwa zvisingatomboita kuti inini makagara mamai makaberekwa namai venyu vamuti ndo vamakagarira pamba ipapo. Ndozvimbuya redu. Handiti ndiwo ratakagarira ipapo, rakabatanidza baba rakabereka baba vemwana uyu. Handiti vakabereka imi. Uyu angadai kutoziva kuti imimi kadai manga muri munhurume izvozvo ndimi baba vake. Uyu nhasi unotingati akuda naye tichimutsiura kuti onaka musikana, kana waenda pamba watadza kugara wega kumba kwako, you have to respect vana tete avo, ndibaba vana baba vavo. Handiti kwete kuti aitwe munhu anoitwa zvaaitwa nachero munhu. Hakuna zvinhu zvakadaro. Mwana wenyu endai muchifunga kaviri nezvake. Ndo mashoko angu ekupedzesera. Endai muchifunga kaviri mwana wenyu hazvichinje. Nyange akave benzi kwamuri kati mwana wenyu hazvichipe zvakachinja. Hazvipe zvakachinja. Kuziva kwaunenda kwese udofo wega wega. Wandiziva udofo wega wega. Ava ndibaba. Hazvipe zvakachinja. Riri kamusoro kwavanhu. Iwe zvawahaiwe muzukuru mwana wanyu wacha mwasaida buda munyaya. Ngasiduruke. Mwana anokudya vanhu ava tichibatana kudya. Ngasiduruke. Hatufana kuti ngasiduruke. Ngasiduruke. Mungatotimba kusachengeta vana vakuwasha mumisha. Ndatopedza nyaya yo. Iwe nyaya iyi yamaitaura fixed ndakuitaura pamutemo hatenderi kuitaura nyaya kana yabva kwamajor spirit. Muri chii?
Muri chinhu kubvunza kuti muri chii apa? Uyu mwana ava ndateta asingaita kuzama kuti tsanangure mamiriro akaita nyaya kuvhara but musingazivi kuti nyaya dzacho mungudzivhara kuenda kuti dzozodzoka futi ndozvandiri kuda handisi kudzivhara chandiri kukumbirai kana muri vamwe chete neukamawo handiti chikumbiro changu vanhu musati vana vakafirwa mumusha handiti vanhu vomirisana nevana vane vabereki vakafa ndovotsikirirwa vane vabereki vapenyu ndovoinjoya nhaka yemusha mutemo ukaita izvozvo chanda kushanda nacho wese munhu imi dzaraita nataunikira tikuratidza hamuna kuona here ruling yakabva kukora vanhu musativharika nyaya ndingeita kuisa mutana ndatikara munhu aizvipimisa